sisime chero ndisina hembe chero nevana sisime ndakarongedza mabhegi ndona mari ndoenda nawo sisime kana hembe dzacho ndosi ndingobuda chete ndingoenda sisime newa ndinokuva ndingobuda chete ndingobva chete sisime basa ndingoda kungobva chete pana pasisime ndoda kungobva hangu andisina basa kuti kokumba kunani andina vabereki ndingori kwa kova nina madziko maripi andina mene kwakadzvaka chingori 1 ndakangozwa kuti hanzvadzi yangu iri mucape town ndinogara ndichingonzwa ndakambozama kumutsvaga hanzvadzi yako mwana wani wamai nababa ndakangozwa kuti variko cape town makazvoka muri vangani tiri 3 kovamwe saka 1 ndiari cape town komwe aripi angangobotswana vakandisiya ndiri grade 5 kuzimbabwe handitovazive chero ndikavaona yesu kuva chavakusiyana nehanzvadzi dzako idzi nambuya une mapikicha avo tivatsvage handina pikicha yavo asi kana mumwe mwanzvadzi akambomfonera nevhidhiyo ko akangokata foni chekuti ndiri kurwara ana zvaakambotaura sure vavakura sei hanzvadzi dzako idzi handitoziva kuti vane makore mangani vese nokuzondina msati ko mara wenu uyu uri kupi izvozvi varipo pamba pandinogara vanogara opposite izvozvi ari pamasi papa pake une nhamba yake andina nhamba yake anotaurira baba viki murume wangu ndo anokominiketa naye but angachikushandira kamunhu saka iwe ungachiwa nhamba munhu anokushandira murume wangu akati asandipe nhamba dzake ini ndikangomudedza murume wangu akati nditaure naye ini ndikangoti sevanhu vari kutaura chi nyaya dzebasa ndikatozodza vakutotaura vanototaura nyaya ndakagara mubhedhi ndichitozva vangu ndikavara hangu vachitotaura nyangwe achibika zvino ndomubata sei kana murume wako ari ane nhamba dzemumalawi iwe malawi achigara paopposite pako tomubata sei because aidawo kumbomudzawo maviri matatu mumalawi zvari kuitawo hazvina kunaka angaitoseka vachitirwisa pandamubvudza ndobva ndipusha twadziwa murwerewo uda kufira maoko edu wagara rupofa murume akatokuti chinda unomutomuona titaura naye sei malawi uzvo achimwene uyu ndiona vari tusi simeri vanogara ndiro unogororwaiwo uchigwara here kola munhu abuda muICU ungarwaiwo uchigwara pusha sisimeri ambonipusha panzapa sisimeri chibachira akupusha zvinoreva kuti akakupusha zvinoreva kuti anokurova here hangakurovi nokuti uri mugwere anofira mujere akakurova bho tobva tamusungisa ofira mujere ka akakurova tichimusungisa ofira mujere zve kana akurova bosi ndakambomira pakanditi bva pafurati pedhoo redu enda kunoenda nechirwere chako da kuti zadza edzi pedhoo pe murume wako ndiya vana vachitofonerana naye vhidhiyo call ndakamira sisimeni ndakamira ndoda kuzama kubatsira but ndoda kuzama cheka ndimbokurega kuti chema upedze chungu tigonyatsotara chema upedze chungu then totaura wapedza chema unyatsobudisa zvi pamwe pako because I'm seeing kuti uri kurwadziwa chema apa ndikutaura neyari kutema apa ndikutaura naEliza ungoswayawo mameseji apa vari kutemawo zvinonetsa vedu we handizivi musikadzi uyu ari kuda pekutobuda nhasi
ari kuda pekutobuda nhasi kuti abude mukadzi uyu pamba pari kugara apa. Ari kuda kutobuda nhasi chaichai nokuti nyaya yacho zvoda kusarangurira yoga. Pane vane pekugara guys pekuti angabuda achienda kunogara iye nevana vake vaviri. Aripo here ari kuti anogona kuti vabude vawane pekugara. Awane pekugara nokuti anoti akarwara akapinda muICU akabuda muICU izvozvi ndobva murume amuti zvowarwara nguva yakareba dai agoni kufamba agoni kudini ari kudzidzira nditi ndobva ati chera ndotsvagire musikana webasa anokubatsira murume ndokutaura kubva atsvaga musikana webasa iye anoti kwai ndiye atsvaga musikana webasa mukadzi wokumalawi zvino mukadzi womalawi apengesa nemurume wake mumba animaona mukadzi wokumalawi haachakwanisi kana kumuti ndipe mvura anokushaudha okutokudza kuti handishandiriwe pana hatidini apa akabata mameseji mufoni yemusikana musinge akumbira musikana webasa ndokumbira ufoni ndoda kufonera mumwe munhu ndobva ona mameseji vaposhana iye murume akabhuloka mukadzi murume nditag driver akabhuloka mukadzi achina access kumurume musikana webasa ndiye ane access kumurume ndiwanenge vachitaura ndobva ona mameseji akanzi ndoda kutomuramba uyu aende hana kana basa onene kugwara neaids ndobva pataugwa zvakawanda hana kuburitswa zvinhu asati aburitsa zvinhu ndobva pataugwa zvinhu zvakawanda saka ari kufila kuti anda kuti abude mumba andisimaona so andishahusisi anga achichema regai ndimbotiraya kumubata yake zvinotiona kuti adzikama here apa ndina Eliza wakamirawo pastembe Eliza uri kungobayaona mameseji zvino wananika wanani chipukuta musodzi munina wangu chipukuta musodzi titaure chipukuta musodzi titaure nyaya yacho chipukuta musodzi nokuti uri kurwara kuchema kundokuita kuti uve wese ende mwana wako ane 3 years anopika energy yekuchema kwakuita ukoko anopika that energy saka we don't want that chipukuta musodzi unani izvozvo ndine vana handinoona kuti chema mberi pevana kudai so zvinobuda here iyo zvindabaya life ndiri palife so ndandagara ndakutopinda hangu palife murume akaenda rini kubasa kubva January asati ambodzoka kubva January kwaanoshandirepi kambani achiri muRandfontein saka anodhraivha achienda kupi kuti atagura asingauyi kumba ndiziveni sesimeli hauzivi murume kuti anodhraivha chindepi anodhraivhira muno muSouth Africa chete but pandairwara vamwe vekubasa kwake kwaishana ndo vaiuya kuzondiona haanombobvira akatsika pano sesimeli koiye anogarepi nokuti vanhu vanodhraivha matraki vanoenda kunodhirivha vachidzoka kumba gore rose kubva muri kunaimowawo mashura murume aguma kuna mukadzi January taamuna December chero makamufonera sesimeli mufonerei mumubvunze zvandiri kutaura ndipe namba yemurume wako kubva January kusvika izvozvi December asina mboyapamba anogarepi noti vanopiwa ofuka sesimeli ndakaenda kuICU ndikabuda ndikagara pamba ana day 1 raakambozondiona kana kutenga chikafu sesimeli now mumba kana chekubata ndingori 1 ndinomeka kuti izvo nditengese hembe kuvana vadyi hadzina kana anything kana mukaita video call sesimeli saka rendi munobhadharirwa nani vakabhadhara hafu mwedzi uno ndakambozoti akabhadhara hafu ko makore ose panga sipapa ndinotaguma kuya January angachibhadhara ndari kwari makore ese aimbouya kumba mwedzi wakapera ndo paakarega kuuya kumba ngoti ndiri kuuya mwedzi wapera ikauti mwedzi wapera ikauti January kole nyatsokuve straight akaguma kuya kumba rini mwedzi wapera ikauti January
Saka kubva pana January pachipa baba kusvika izvozvi December unoyu rent apanga chidi. Angachibhadhara direct kuna landlord. Chikafa anga achitenga hake. Nyaya yakazouya pandakatanga kurwara. Sa iyo kwamba nenoshandira unoiziva wakamboenda kwe? Ndakamboendako zvikashaya basa vanenge vachingoti hapo akafonerwa nemurungu varungu vanoshandira. Ndakazama kuexplaina vakamufonera vakati enda nosolva nyaya dzako anenge achingoti ndiri kuenda kwandiri hataure chinhu obva nditi ukangotaura kana kuita sei chete uchafa nenhamo handina chandokwanisa kubatsira muupenyu hwako usaende kubasa kwangu. Ndakamuti ndouya here akati handidi kukuona basa kwangu sauyi kutaura. Uri unogara kupi chaiko? Joburg Pretoria uri kupi? Ndiri muJamestown. KuJamestown. Ndokwanisa ta video call. Alright, ndaita video call daira tione. Kuti vari kutofanira kuchema nayo. Tione mumba macho makuti hamuna chinhu. But wasimba wave nani wani? Umfiriji kwa makaboti. Makaboti siperne nangana chinu. Isese majwa chinu. Isese andina chinu amna chinu. No saragabika nezgura smell andina chinu. Ibinzizo. No chete andana chinu lesisile. Como apa mushanza marooms mangani 3? Bedroom leida daidi michete. Bachelors. Ma? Kamba na imrumo kwa nuzishi. Hendrik van Vick. Hendrik van Vick. Wadonitsa phone. Trinity unenge wagona wena unenge wagona Trinity unenge watogona but ari kuti aribva kugwara but unenge wasimba uyo chokuti ndakubasa wasimba unokwanisa ndabasa ashandire vana vake haichapinji Malawi kwa unogara pa opposite ndakata ndipa namba dzemalawi tiwe ngachiripadze murume wake tinzwe kwanza hama dzakandisiya kwai ndiri nerera saka anzi ndakasiyiwa ndiri grade 5 nanabhudhi wangu nasisi wangu wachinda kwanza nditovasivi aimbo anzi anditovasivi haichapindi haichapindi katitore zvakare aiwa muri atazara anayo muri anayo haichapindi ndobatsira sei haichapindi kuda yapera zvadhata ranga ririmo kana chii haichapindi yangoti calling regaiti gonzwa hanzi amen regaiti gonzwa maybe that's a video call maybe right pani vari kuJamestown here guys pani vari kuJamestown here Larissa tiyatsvaga kuti sotsere pani vari kuJamestown here ndisati ndiri kuda fona namba yemurume wake nditaure murume utiwe nyazvizere ndandiri kuda namba yemurume nditaure nemurume saka regaitimirira tanga auya regaitimirire right mamukaseko guys ndine hope musoro wangu kuita kurema ndakamwa zvimapills zvokurarisa nezuro kuzandaraliti kana ndichitoita kwakusafanika insomnia bijana so ndovamwe mapills ekurarisa saka ndingowati mapills achingorimo musoro mangu nanhasi akangondidhiraga aringotenderera kudai right saka
arikuda kukwira uyu kwakanaka senda kuda kukwidza vanhu ndifunga data rapera Timombe Valeta uya kuWhatsApp ndikupe namba dzake mufonere direct call then udwe. Hello dear. Marisei, maswera sei? Ndaswera usera sei? Taswera hedu. Sorry nekurequesta ka. Ndachiti zvoni azviite here kuti mupe one of munhu ari muno muSouth Africa wamunotrasta kuti afonere mukadzi uyo atipe nhamba dzemurume. Hanzi foni yanga yapera moto. Hanzi foni yanga yapera moto. Hanzi ndiise bateja bijana ndikwanise kutaura. Saka pane vari kuJemiston ndomura tumiye kuWhatsApp. Vari kuJemiston ndomura tumiye kuWhatsApp mungosvikapo. Vari kuJemiston uyaperi kuWhatsApp musvike paground. Uyai. All right, Sisimeli. Thank you. All right. Uyai, thank you Lulu. Uyai kuseri vari kuJemiston. Umwe ari kuJemiston ngauye kuseri tione musvike paground. Uyai kuseri tione tinzoti haufa. Vantu nevana 2 ari kuti ndiye mukadzi wacho womurume. So asati aziva nyaya ini nyaya dzipana pachiti mwanya komenda ndinoti zvokutwistira kana makufonera murume uyu wazvinhu zvishocking. Saka ini ndombomira ndakadaro tombotsvaga vanhu at least vainde kunoona kuti papa pari kugara zvakutaura ichokwadi here and stuff like that. Totangira ipapo. Anomaona. Right. So guys, maswera sei aiwa I hope maswera zvakanaka mese kumatima nenyika anditika kwamuri koko right. Tine nyaya ida kuuya pana pamanje manje. Tamirira kuti munhu yabashibve kwari kubva yamai ari kuda kutofumura mai vake ndo vari kuda kufumura mai vake vari kuti vakuramba nevana vake saka ndo alright ndaona mira timire ka auye andipe address ndokupai mungonosvika andika mungonosvika right saka pane Starpart guys, zadzaiwo Starpart guys, zadzaiwo Starpart, paita Starpart naBarbara. Saka anzi nape ndiri kuBoxburg I can drive. Alright. Iripo mira atatanga alisa phone pasaja tiwane information nemaadress ndokupai mubari. Right. Saka nyaya iri panapa guys ndeyekuti ndimupindure. Alright, kana fana ita tumoto ubvo andibata kana ita tumoto undibate tione kuti nyacho yakamira sei kana kusirisa ufana kugara pano wasenda namba dzemurume nezita rake right saka tiripo pane panyaya panapa ndo patiri panyaya yanhasi anditika tikutaura chekutanga guys toda kuti timbotanga tataura nyaya ichimirira uyo ari kuda kuuya nenyaya yamai vake anditika kuti afumure pane nyaya yakaitika mazuva apfuura paitika nyaya mazuva apfuura pane comment yakaiswa kwamama vhi vakaisa post yavo vachiti ndiri kutsvaga pane musocialite wetikadzi ari kupa hanzvadzi yamunini wangu madrugs so then ndakangonokomenda just like anybody else ndobva ndangoti wadi kutaura zita animona ndobva ndangokomenda ndikatobva ndikatoenda animona saka ndatoenda kudaro ndakazoti kwamanheru ndatori pabasa kwamanheru ndobva ndatoti gaimbodongo ndapedza basa ndimbonongora Facebook chichikuita ndobva ndasangana nechimwe chiblog chakaisa comment yangu yakanzi tipe zita necomment yemusikana anotore zvake Elisa ushu pakaiswa picture yamama vhi nepicture yachipo animona tikati ko apa ndaiswa picture yangu apa saka comment yemusikana yakanga iri pazasi pecomment yangu ikabva inondibata nokuti comment yaElisa yanga yakati imise simeni nyarirai ndimi huru yadzo animona ndimi huru yadzo mamutofanira kutombobvunza kuti kwanzi ndiani kana muri imi saka ndokutanga I just thought kuti inyaya ndimosa zvepasocial media inyaya dzepasocial media munhu angokomenda saka ndakabva ndabva ndadzokera kwamama vhi ndotsvaga post yaya ndanaona post yaya yabviswa hakusina post yaya ndobva ndati kunyaya kufamba sei ndobva ndangotora screenshot ndobva ndangokanda panapa like ndangokanda zvokuti honai zvekutaurwa nemunhu I didn't think kuti it was that serious ndobva ndakanda that screenshot ndakati ndionereiwo musikana kana pana ndinoziva kuna Elisa ngaandiudze nokuti ndatowe convinced kuti ighost ngaandiudze ndikatisa rewind pasticket animona vanhu vakatoti ndaiona comment dzakatonayo ne96 laughing emojis ine I'm like saka pasocial media problem iripo ndeti kuna vanhu vanotobelieve everything zvinotaurwa pasocial media kana kuti zvinonyogwa pasocial media zvinotaurwa nemunhu pasocial media munhu wese kune vanotobelieve kuti manyana zvokuti ndezvechokwadi alright bo ndobva ndatanga kutsvaga musikana yaya saka ndakabva ndatsvaga paFacebook ndobva ndaenda notesa kuti profile yake kuti kudi ndobva ndaona hasi ghost anotori munhu
Hanimona. Ndobva ndatoti saka ndakaisa post yaye ndakaposta akabva atouya mucomment section kweduku. Auya kwedu kucomment section kundobva taura kuti musatsvage henyu kumwe ndiri pano. Ini sekufungidzira kuti handizvo social media vanongokomenda. Ndobva ndatomuti pacomment yake ko iwewe zvinhu wanyora uko zvikanzi ndotozviziva zvandikutaura ndipengi nditori neevidence. Kaiti makamboperekwa hautsamwi haudi unota wakamboperekwa ndikati komedzo waya wakandifongorera uyu wabvepi usiku uno hani mazviona. Ndikati iwe zvinhu zvokutaura izvi are you sure you can repeat it mangwana. Mwana yakabva toramba titsikirira ndofunga mamadiaries makaona comment yake. Ndobva ndati alright iwe uchazoudza vamwe kuti chi nyaya yako zvisero uchazotaura pamberi zvakanaka nyaya yako zvotirondedzera kuti vanhu vanyatsodzokiseni yako because ndatokushawira mupanda unoramba titotsikirira nezvenyaya iyi. Apa ndiri kukuudzai kuti muzive nezvimwe zvanga musina kuzoziva kuseri kula sina mwasiri kuziva nyaya iyi. Unoona ende zvakangofunga ulari saka akangoti uruvengo panguva iyoyo handina kuda kuita serious nazvo. Akatoganza musana akati ndine evidence. Ndobva paita umwe mai vandiri kuona vari mucomment section ndobva vanyora kuti vati ndofunga mudhiaries wepanapa saka vanomuziva. Ndobva vamaendera kuseri ndobva kuti ndopakati mascreenshot vakataura naye vakati iwe zvinhu zvari kutaura izvika usina zvinhu zvakadai zvinokuvadzisa uchitaura watumwa nani. Screenshot yavo ndinayo zvikanzi mama kuna achiudza mai vaya ana atobotumwa because asi munhu mukuru sereki ana atobotumwa nditoziva zvandikuta ndine evidence. Hanomona achibva ati vakapa kwakatanga kwanzi vakapa hanzvadzi yangu bhegi rine madrugs 2022 kugrupu ravo revhekevheki. Hani muri kuona vamubatisa kwai vachiti grocery pasasi pamba akaiswa mabhurongo kwai akanobatwa akatosungwa ari kudza mai avasati varituka mai vandu pakati mwana uyu ane nyaya. Ndobva vadzoka kufacebook mai vaya ndobva vanyora comment mucomment section vakati guys mwana uyu mutererewo mumunzwewo mwana uyu anenge ane nyaya handivaudzwa kuseri vakati anenge ane nyaya. Ndobva ndoendapo ndisvika simeni madi kuti mutaure nemwana uyu mumunzwe. Ndobva ndoendapo ndikati nyaya yeyi hanayi hakuna nyaya. I was very much convinced kuti hakuna zvakadaro. Hanimona ndikati kuti ari kutumwa or something ndikati hakuna zvakadaro zvikanzi munzwei ndikati ndiripo uyai naye mwana wacho uyai naye. Mai vakaenda vakanotaura vakanoti iwewe andika nyaya yakutaura saka ndaona kuti mwana yatota she was proving kuti akuva stubborn like achoreregwa nemacomment section handina kuzotaura ndakabva ndakomutora iti regatite zvokuti mangwana unozotaura zvakanaka pamberi pevanhu vese uchibudisa neevidence yako sezvo wati ugonzere kuti evidence nayo uchibudisa evidence hapana chakaipa. Saka ini zvakabva ndakabva ndotozvifunga ndikati ndikati alright bo zii ndobva ndabarora foni yangu andika ndauda takatsvaga kuti mwana uyu ari kupi. Handimaona bva tatsvaga mwana uyu bva tawana IP address yepaari kubuda IP address. Hanzi maybe akari kupesanisa munhu anenge ndosaka ndiri kurondedzera kanyaya kuti vanhu munzwisisa. Ndiri kurondedzera nyaya kuti munzwisise nyaya zviseri ndosaka ndiri kufamba nenyaya kuti munzwe kupinda nyaya nokuti iye ndichamuedha right. Angoti ndikumbira kuti ndine mutoilet nokuti ari kubasa ambonyora maapology ndikati aiwa maapology hazvisi kuti ndotanga wauya tozoposta apology wauya watsanangurira vanhu nyaya yako. Handimaona because nachitika madziro. Handimaona saka zvadaro payapaya isi tinobva tatsvaga handimaona kuti tione kuti vangave vari close nemwana uyu ndiani. Handimaona tinyatsokuziva exact location yaari ozotaura nyaya yake zvakanaka kuita kuti tiite zvinhu tiziva kuti ari papi. Ndobva taona mumwe munhu anga nesenemu yakafanana neyake. Handimaona akaloka profile yake but muprofile make imomo takaona tikapinda muprofile make imomo makaloka zvaizvo kuloka maprofile zvo kuloka maprofile mapictures adini but kana uchida kungopinda muprofile yomunhu unongopinda guys honestly speaking whether zvakalokwa kuti hazvina kulokwa ndotokwanisa ndangokudza ivo zvangu but it's not like vanhu vanenge vachizopinda tsvagei kana uchingotamba neumwe zvakanaka hapana handisi right. Ndobva taona meme mutori nevanhu hopo pakangononongwa munhu ari padhuze vari 3 vanhu ari padhuze ndobva tangoti uyu anenge bhuti vacho. Handimaona ndikatidini tibate uyu saka pakutora pakanauya mapictures akatouya ari hope. Handimaona evanhu vacho varimo mukati pakaenda pamaprofile avo pane mapictures aripo. Ndobva tatora kati arikatinde yeyu saka pakunokaenda tine kamwe kagrupu kedu katinako so kangu neboys dzangu handimaona dzandowirirana nadzo. Ndobva ndati nai guys mugrupu hakuna wirana zambaba sa mugrupu mune vamwe vanhu ndowirirana navanhu kusati guys ndowirirana nevaridzi vemabhazi ndowirirana nemadhiraivha nemakona nowirirana nevanhu so like kupower stoke ndowirirana nevanhu sterek. Handimaona ndobva ndatokana mugrupu yakati guys pane anoziva here munhu uyu mubva kwanzi neumwe ntaraunda ndomuziva iva vanoshanda kunewtown uko kwanenge achicleana ari kunewtown ndikati really zvikanzi ndingatori mudhara ari bho. Handimaona tosaka chii ndobva ndatora mascreenshot ndobva ndavakanda ndikati saka ndoda kutsvaga mwana uyu. Handimaona zvikanzi regai ndidini
regai ndisvike kumangwana ndisvike pane Mudhara. Mangwana vaenda pane Mudhara andika vasvika pane Mudhara papaya Mudhara ndobvanza hapo vataura naumwe vakiringa bamini vacho vanoshandapo ende vakatozobuda vanhu vakawanda hanimona ndobva vataura nyaya iyi vakati ndo zvakaita mwana uyu zvakafamba sei hanimona ndobva vati ndofunga ndisandataura naye isu tokabva vamufonera kuti ko uri kuita sei tichauri kuita kwetiso mai noti ndakati ndane pichi rangu munobvunza kuti mai ava munovaziva here hanimona zvikanzi ko mai vatiri kuona vauyiwana vachinza vamai ava isi vanhu vatotaura kuti ndisisimene kufacebook kuiwewo neya kutaura iwe wakaiwana kupi family ndobva yajamuka family yake yajamuka handi isusu mai vai vazouya naye mai vai varimwe wedu vari mucomment section umu vazouya naye kuseri vaya naye kuseri ndobva taipa 3 weko handi takubvunza mai vai vakuchibvunza naiwe mwana iwe unondizivirepi handika ko nyaya wataura Facebook toramba tsikirira mbafunga kuti uri kutamba handika zvikanzi atotanga hama dzangu dzavingwa hama dzangu dzatovingwa saka izvo zvitosiyana ine hama dzangu ndikati shamwari uri kutotaura nezvedzihama dzako dzavingwa indatoya nenyaya yangu kwauri zveyamo zvakuda kuti tauda kutora direction isiriyo handiona hama dzako toda dzichite pauri but kana wakuda kutora nemwenzira isiriyo tochienda kwauri kuda kuenda ikoko handimaona saka tiri pakati pekutaura akambotanga chidaro handimaona ndobva ndati kuna mai munoziva kuti regai ndipake mwana uyu anoda kutomboti woneregwei nemi ndichamubata chirega nditsvaka baba wake vaya vari kuti hama dzangu ndakuchida baba wake yavo ndobva ndamusiya saka I think baba vacho vakazomufonera because akazoenda futi kuna baba vacho hanimona baba vacho vakazomufonera ndauda kuita makuita sei hanimona ndobva ona kuti nyaya itori serious much because pane zvinhu zvanga zvakuitika ndobva ona kuti nyaya idzi dzitori serious mwana uyu ndobva achikondera mai vaya zvikanzi kunyaya zvaitokure naimi ndachikumbira kuti mundisvitse kuna simeni ndikumbirire gerero because nyaya haina kumira zvakanaka hei ndaingotaura hei wati but nyaya iyi zvayakaita nyaya iyi yakaitika is why guys nyaya iyi handina kudza kuti akatanga kutaura kuti hanzi nyaya iyi yakapiwa kwai kudhiraivha hanzvadzi yake handisika saka adzoka kechitupa ko inda kunyatsonjimubvunza manje kati nyaya yakaitika kupi kwanzi nyaya yacho guys zvotonetsa kuti nditsanangure imi mainyu yainguire mutsanangure nyaya zvikanzi kune murume akauya nebhegi 2022 akapa apa haisisiri guti vake yave hama yake ameno hama yake yacho akapa hama yake hanzi hama yake yakuisa mabhegi kumatraki zvisina sense ndobva ndati uyu ari kungoti chiko ndikubvunza mai vaya vari mumukovenzesera ndinoda kuti kudii kuti ava kumatraki ko tabva kumabhazi ati zvakangonzi kumabhazi ko kumatraki takutsvagei zvikanzi aiwa mabhazi aikanga achifamba nematraki here panguva iyoyo saka kwai akapiwa kwai zvakubviswa kumabhazi chienda kumatraki kwai ndopa vakavhura vakanoona kwai vaona ndobva asungwa ndobva atoenda kunosunga kwanzi akatopika 7 months kwai noti akabva atorigwa passport kwai ndobva atosungwa 7 months ndobva asungwa ndikati saka akapiwa nani bhegi iri zvikanzi bhegi reblack aikuroredzera bhegi yani kwanzi bhegi reblack rine mibato yakadini munoziva vanhu anopenga pasocial media guys vanonopenga chete pasocial media bhegi reblack diki rine chimubato kudai tikati bhazi racho raienda kupi kwai raienda kuChipinge mai vai avo vari kunyora nedziratidzo madzimambo ndobva kuti ndatoora nyaya yako haichinakana pawatotaura dai watomboti gweri nokuti simendo ndikati saka kuChipinge inini ndaitumbira pe kuChipinge kunani kuzinanda hapana ndoziva kuChipinge plus iwe wangochimboti bhasi unowa kuti traki unowa kuti bhasi saka chikondi chako chakamira sei tikati unoziva chii ndobva ndachitsika madziro ini ndakuda muri munhu akasungwa handi wakati akasungwa katobuda ndiye watiri kuda kuti munhu achiuya pano achitaura nyaya yake akasungwa uyu achinongeza kuti zvikanzi aiwa hana bhoti imimi akati ndapiwa nemukomana ndikati aiwa kufacebook wakati inini zvinokuchinja kuti akapiwa nemukomana hazviiti tiri kuda dhiraivha webhasi auye pano pai nyaya iyi yakatanga sefani yakatozopinda kufamily nyaya iyi family vamwe vacho vanofolowa pana pafamily yake manje hanimona vanonyatsondiziva ndobva vachinatsa kujamuka vakati iwe hanimona ndobva vatanga kujamuka vanhu vaya vaya hanimazvona hanzikuna pani madhumi zvakutaura ndisina ndakatozvitaura munamai ndikati kasari kuita mistake ari kureva fani madhumbe chiwanai manje kubva munati zvimwe zvinuka mwana uyu handifungi kuti dzakaititi oini kwanzi saka muna 2020 machinoridzira kuna mai avo ndakazodzokarodza zvakarodza kuna mai avo akazodzokorodza ndiripo kwai kwakakiretwa gurupu namadhumbe diaries kwakupinza namadhumbe diaries manje kwanzi kune gurupu rekutelegram here ina nda telegram guys handitorinawo telegram handizvetelegram kwanzi kune gurupu rekutelegram ramadhumbe rakanga riripo kwai saka madhumbe akaedha sisimeni mugurupu imomo kwanzi madhumbe akaita gofund me
Madhumbe Diaries. Kwanza kaita GoFundMe achitoreisa mari achireisira munhu yanga asungwa. Kwanza Madhumbe akatowana 2.5 kuGoFundMe. Ndikati asi GoFundMe chiri yaMadhumbe atina kumboiona 2022 rikaitioni hani mashona. Ndibva ndakuna mai vaya aiwa zvaro involve vamwe nokuti nandizienza paupenyu wangu ndapinda group rina Madhumbe ini. Handisana ndapedwa mugroup ini socialite guys. Ndopinda mugroup romwe socialite. Mugroup ini kana ndimiwo ndorenzigwa korenzigwa mari muchirenzigwa mari na 2.7 na hazvina kunitira make sense maona. Ndibva ndakuna mai vaya namba dzaMadhumbe atiwirirani asi ndinadzo. Fonerai Madhumbe ndibva ndapa mai vaya nikiri. Hello Midi, ndibva ndapa mai vaya namba. Mai vaya ndibva vabata Madhumbe. Lucky enough Madhumbe akabva varesponda at same time. Hanimona. Ndibva kuti Madhumbe ndauya ndokumbura kubvunza. Pane group rawakambo creator kumashure 2022 reTelegram. Una sisimeli mukati. Madhumbe ndibva ati sisimeli mugroup rangu ini. Hanimona. Hani muzata Madhumbe ndatisingawi. Tabva tatangotadzana ipapo panyaya. Hanimona. Zvikanzi inini ndibva Madhumbe anototaurawo zvakaipa. Ndibva ati vanhu vasanyepe hasina kuita group iyi ndakapinda sisimeli socialite inogopinda mugroup mangu zvadi zvikanzoka kuita GoFundMe yawakrita mari here. Madhumbe akati inini kana nyaya yacho yamukutaura nditoizivi inini pandiri handiizivi inyaya yatsva saka vainyora mai vandibva vakanda masina screenshots. Ndibva kuti newe Elisa Madhumbe nyaya arikuchera group haatorina kana group retu saka urikutaura kuti kudiko muri kutaura kuti chiko uri kutaura kuti kudiko Madhumbe maresponse akaya mwana yaziya nyarara akuenda kuseri kwamai kuti maiwe chandibaiwe kani akutaura namai vakuseri chandazviitira chandakazvitaurira maiwe sorry ndikumbirerekere kuna Simeli. Ndikati aiwa wasi Madhumbe aunza maresponses. Madhumbe yakabva tonditsvagawo message inobva tonti sorry ndikuuya kuinbox kweni Simeli aino kuti hatitauri but pane munhu andivinga achindifunza nyaya yekuti makapinda kugroup kwangu ina handisizivi makambopinda mugroup ndikati nyaya ndiri kutoiziva namba ndingatomupa ndingatoti namba iyi ndibvunzai Madhumbe hatiwirirani but I knew kuti haungamboiti ruvengo rwokutaura chi zvinhu zvekunyepa kana kuti saka ndangoda kutotaura chokwadi chako kazvimirira zvikanzi ero kana nyaya yacho ndida kutoinzwa nhasi ini kuita GoFundMe 2022 ndatove kuUK kai ndikati nekunzi 2022 ndandiri kumvekeveke ndopakatika nyaya iyi yemwana uyu hanimona but 2022 ndatotove nediaries dzakatanga 2019 mwana neage yakandii kuti vekeveke anotoiziva bozi andomubvunza hatoizivi hanimona but aingotaura aingonyora ndobva ndati mwanangu ini nyaya yako toramba takaita arita kundinyuwa hatisi kumira nenyaya iwe ndakuchipindisa kukoti mwanangu handika then iwe chinotaura kuti handikuramba kuisa driver nokuti wakambonyora kuti madriver ndotouya nawo nhasi wakuti kwanza madriver hazviiti saka ini ndakuti right now ndakuti izvozvi right now takuchidini akati Madhumbe Diaries handika akatitaura Madhumbe Diaries uyu wedu uyu because aitora nenhamba dzaMadhumbe wofuti Diaries hanimaona ndikati kuna mai kana mwari kunyepa pamwe akanganisa pamwe ndifane Madhumbe imbobvunza ino plus zviri kuconnecta kuti chipinge kwobva kwanzi pamwe ndifane Madhumbe hanimaona because pamwe haachazivi detail rakakwana asi uyu Madhumbe zvaaramba pamwe ndifane kuti chipinge yataugwa apa naMadhumbe pamwe ari kuita mistake hanimaona pamwe ndifane Madhumbe hanimaona akati mwana akati fane Madhumbe kana havasi ndiMadhumbe uyu wedu mainiki varamba nyaya ndikati alright ndikati kune mwana waye saka nyaya unotaura nyaya kumberi wangu handika ndakabva mwana yakabva ona kuti uku kuhama dzakupresa including driver uya wakati akasungwa ari kuti hama yake uyu hanimaona abva adini abva atanga kunetsawo kufemiri kuti naiwe titori kuita komai ava tovazivira kupi tovazivirepi kurisana nevanhu don't ever involve my name hanimaona saka iye pakutsvedza kuti hamuza kana uchida kuti guys pamwe pacho nopushwa kuita zvinhu zvaningosingadi kuita nevanhu hanimaona nemacomment section aya saka pakutaura pandakabva atsvedza kutaura ndobva ati uyu munhu hama yangu yekusungwa iyoyi yanzi payakaenda kujeri takatsvaga loya rakamubudisa nebackdoor hanimaona saka aidhiraivha bhazi rekwadi bhazi hameno dzekwatimbodi hanimaona ndobva ndati right ndikati iwe wakataura nezuro pano paconference call ukati munhu uyu akabuda nebackdoor saka zvandakuchiita ini ndakuchinotsvaka information ndatove naye handiti ndakuchinotsvaka munhu akanga ari kujeri handika akasungwa nenyaya iyoyi kubet bridge toda kuzoti akabuda sei nokuti wakati akabuda nemagame afange ari mukati saka ida kuchimudzidzira nyaya iyi kuzodaro nyaya yasvika kuhama mai vemukomana yavo vakavava vemurume uyu vakati komai ava ndiani wawanepi ngati aiwa ndiri kuigandaka vakati akazviwanepi guys munosaka Facebook unogona kutofira nyaya usingazivi now I believe kuti kujere kune vanhu vasina mhosva guys kune vanhu vari kujere vasina chavakapara
kana nyaya iyi kuti yakaitira kuti haina kuitika isati chahwisisi nokuti nyaya dzicho dzakanga dzongoita ma-twist and turn hachagondera statement 1 handimaona hazvichahwisisi ndobva ndati mwanangu kana nyaya ikana akazoona kuti nyaya ipanobva dzokera kuna mai vayakuseri akasvikotaura kuti mama kutaura chokwadika handizi ndoita sei mudi mutaura nasisimeni indaingotaurawo ndaingofunga kuti zvinongoperera mukukomenda ndikati aiwa wakatumwa nani todanga hakutuma because indandogaya kuti guys vavengi vangu vemastenzi vaya vakashayiwa nyaya kumastenzi vaya vakazoziva kuti chokwadi pandakachitaura musunudze zvona ndakangonyarira kuti nditi ndaitori victim kusana zokombanzetwa ndatazopiwa isusu vakapiwako andika ende ndobva ndasanaingongoti zvavakashayiwa kumastenzi uku vatsvaka imwe nyaya vaya nechi vatsvaka vana vavaya nei madragi ndozvandakangogaya handimaona mai vanhu vatamutsikira kati wakatumwa nani budisa munhu akakutuma taura nyaya yako handimaona mwana akaona kuti nyaya haina kubuda hakushandiki haana kushanda haana kugona kushanda because angangoisa mameseji ungoisa chingoti dendaigona kurifisa date daily yandisvike pamusuya andibvise hangu zvandakataura izvo zvandaiweka zvandakanyora dendaigona ndobva ndasimanirwa neimwe hama yake zvakare vanonge munhu anofollowawo panapa ndimainini vake chaivo handizi ndobva vati sisimeni nyaya iyi ndasina kuiona tatoiona nai mwana yapindwa nei totomufonera koindava achidaro kumwe ndikati aiwa akati ane purufu saka ini purufu ndiyandiri kutsvaga ava kuzama kuva tisivena kuna zvinhu zvakadaro hazviko kani kuti kwatove nehondo kufamily uku kwatove nedrama vosa zvemafamily kwatove nehondo kuti arikuda noti vaikomana kuti arikuda kumutaura kuti vanhu vasimudzire nyaya yadzisire mwana wangu mukati ari kuzvitira maone hanimaona zvinhu zvari kuita izvi ko mai vai vabvepi hanimaona ko nyaya kwayatova uye ava kupenga vanhu havachani hanimaona nyaya yapisa kwese baba vake vari kumuudza kuti uri kuda kukonanisa nevanhu uda kukonanisa nehama kutaura zvikwasina kuswera handika une makuwa ifamily yakupengawe hanimaona ave oga mwana uya akungomirana mai vari kukomesa kuseda ndo vakuenda kunochemera mai vakati ini mwanangu nyaya inonetsa nditaure nokuti sivela kungoti uya nadhiraivha hanimaona uya nadhiraivha kana kuenda dhiraivha vanokuregerera zvikanzi ndopakazouya kansive ndokumbirawo kuti ndite zvamunoda kana muda kuti ndite apology kana nditini kana muda nditini ini ndobva ndangakudza pano mukati ngauye palife ndobva ndati uya kulive uri kudiwa kulive tore nyaya yako zvikanzi maiwe kulive ndava zvinobva zvionekwa nedzimwe hama dzese kuti ndijoine ndogona kuvamupakoba ndijoine hama nyaya iyi hamusi kuziva zvikutoitika ndikati aiwa wakatanga nyaya yako kuti unogona kupedza nyaya yako vanhu vakatokubvunza several times mucomment section kwaidi kudialis ukaramba uchitsikirira saka taakudaka kuti tichifamba nenyaya iya handimaona ndobva nditira video call makambona kuti video call ndobvaita video call ndezvikanzi ndini uyu simeni wonai anga neclient ndaenda neclient ukala hakusi kwandoshandira saka kuti ndibude chero nditini nditotadza asi kushanda kwacho nditotadza nditoita mamistakes hopo pano nenyaya yenyaya iyi handichazindoita sei handichagoni kana kudii nenyaya iyi apa ndikegifa ndobva ndamuti aiwa mwanangu inini hatisi kuda kuti hatidi kuisana paandajuresi kana tikudini tatida kungototora nyaya yako kuvanhu zvizhinji sezvo semazira kuita nyaya yako woirodedza semazira unoita handimaona then vanhu votangira vanoti zvitora wakataura nderangu dei anga iri america izvozvi inoita zvemafootprint zviya zvokuti unongotaura izvi pakunorenyiwa mapepa ako vanenge vachitasa mapepa mandikiri social media status vonosangana newe wakanyora kuti ivava vaita zvekutengesa madrugs watonikanganisira life ini ndizati wapenyu wangu asana mbofera ndakatengesa kana iro bhurongo racho handirisivi ini dzangu history vanhu ndakavaudza chipinda musouth africa kuti pandaipinda indakangofunga kuti akatorera pandaitaura nyaya yangu pandakapinda musouth africa papa yagore ra2004 chipinda musouth africa ndaipereka majemusana ndakati ndo zvaari kutaura hanimona ndakambofunga ndikati unotaura zana bhurongo ndoriziva bhurongo ndorizivirepi bhurongo iwe raunondudza zveBhurongo ndomwa bhurongo iyi ndotaura ndotengesa bhurongo ndotengesa kunani ndobva ndatomudza kuti do you know kuti kumabhazi handibatisi mapaso chero kabvunza nekumabhazi ndoenda because ndorana nevanhu variko hanimona the last time ndabvumisa batisa mapaso was patakatumira mauche endikiri endanga chingori mauche ndopatakatumira zvinhu ndakatotumira kumuridzi webhasi neDelen wemuzanzi muridzi wacho ndiwo ndakatofona ndakataura kuti ndine zvinhu zvezvo zvinoda kuenda kuZimbabwe handiziva saka zvinoda kuenda kumba saka zvinhu izvi ndezvecheni chichi ndobva ti aindai munozvisiya zvongoendeswa kana zvecharity ndopa ndakagumisira ndikatomuti hauniwe here sei yakambotokanzwa isimela vaende kumba ndopa ndatanga kuti ndoda kuti ndikudze history yangu kuti iwewe ugutsikane kuti kumba ndaiti ndikaenda kwarere ndaite zvibhukira because ndatitorina kuti ndosvika kumba kwacho kunani kwakusina munhu ariko ini vandototi vanhu vamai vangu ndo hama dzangu andika zvokunogonya baba nasekuru baba nambuya uchiti kwai ndauya uchiita business rako ndaitozvibhukira because ndatakaisa maloja kwese because I had no one my siblings angu were not there handiona we had no one in Zimbabwe handiona so ndaitoenda saka ndaitumirani handiona because ndiri munhu anoziva kuti vandinina vangu ndo hama dzangu
paupenyu pafeya chaiko. Why my reason sendidaro? I have got my reason. Ndoziva zvatakakura mabackground vanoziva. Unoona. Zvikanzi ndikataka ndatozondudza iyo panda pacho ndepapi. We want you to tell us nyaya yatsika madziro, nyaya yaoma. Mwana aya ari kungoti ndakakangasa ndakadini. Saka izvozvi ndamuudza ndikuda kubaya life. Ndoda kutokuedha. Zvikanzi ndopinda mutoilet kuzi kubasa chindongoya 2 minutes ndopinda kutoilet ndotaura uyu abva auya meni yacho but at least takutopedza we. Unoona. Then chidi nditaure hangu because handichagoni kana kugara ini wacho ndinoti ndifamba ndakungohla ndofunga pane madhiarisa mwakandomupindirawo here ameno ari kuti ndaingosende vanhu vaingouya ndichingotheresa nevanhu ndichingotumigwa zvakasiyana ini handizvizivi. I don't know about that. Ini zvangu zvandakuudzai ndizvo ndakuudzai ndatimuedi kana uchi akaiti pabasa saka uzopinda mutoilet. Hello. Chinda mutoilet ndapa live. Hello, ndave pa live. Okay. Saka sekutaura kwawaitako nema-evidence akaona zvinhu zvako ndachingouudzawo vanhu exactly what transpired. I know kuti probably you were watching or what. Ndachingoudza zvakaitika zvese kuti wakakanganisawo uchitaurawo uchitaura nezvezita rangu usingandizivi usina kana nyaya yawaitaura uchingotaura mastatements akasiyana-siyana. Wakuzouyawo uchi apology waona kuti tasvika apa paporombo ende hapana kumbira mushe. Saka ndikakuudza ndikati uri kunzi kuuya palive andika utaure nyaya yako ukati live ndo ndikwanza kukwira nyaya iri kutopisa kana kufamily handichakwanisi mukaita new live sezvo muri kutsikira nyaya live munondifonera ndosaka ndakufonera ndokuti wandipa apology yako. Apology ndichaiposta kana wapedza kutaura nyaya yako kuvanhu. Okay. Nditaure ndexplain handizivi kautida explain do whatever zvoda kuita ndauya kuvanhu vetaura nyaya yako tete. Okay. Izvozvi sofa kuti ndinge kuma-details like into details ndiri pabasa like zvandakuudza kuti ndiri pabasa. Ndogona kuita video calls. Ati? Ndogona kuita video call. Video call ndiri pabasa hai. Ndogona ndambotaura ndiri pabasa. Alright, chitaura. Inini ndanga ndichikumbira kuti nditi apology kwamuri nditi sorry pacomment yandakaita pafacebook kwamuri papost rakaitwa kwamamafi ndiri kukumbira sorry necomment yandakaenda kaisa pacomment yamamafi ndichikuti ndinotengesa madrugs. Wakambengwa ndiona weri nebwana kuti tengesa madrugs. Hello? Wakambengwa ndiona weri ndichitengesa madrugs. Aiwa. Chakaita kuti unyore comment iyoyo pavanhu woramba uchitsikirira nezvenyaya yekomment iyo chaita kuti unyore unononga inini ndoga pavanhu vese chero chinzi wakandivengako kuti wabva wanondikanda mumadrugs cheko kuti ava vandimi wakanyatonyora kuti ndimi huru yadzo ndozvawakanyora wedhi huru yadzo kuda kuti ndiri drug supply. Hello? Chakaita kuti unonongawo inini kunononga sisimeri chete nekuda kwekuti ndakomenda kuti hunza sita. Chakaita unongawo kuti unonongawo inini chii kunge wakambondionawo kunge unondiziva kunge wakandionawo ndichipawo munhu kana ndakabata chigubhu chebhurongo. Ndofunga ndakataura nyaya yacho simeli ndosaka ndakati hai ndakukumbira sorry pane zvandakaita inyaya ndakakomenda papublic sorry sisimeli ndakaita. Unoona mataura kuita unoita kungoti sorry because ndakakomenda papublic.
andiona ndo zvari kunyoka nge waitonga kunge waikomenda ndakataura kuti sorry. Aiwa kwete. Sorry isisi ndinokomenge sorry ine zvandakaita nemaactions angu andikaita sorry. Ndinokumbira sorry. Zvakaoma. Right, apology yako ndaiona ndichaiposta. Uzive zvekutamba nazvo uchinyora mumacomment section kana usingazive munhu usingazive usina chaunoziva pamusoro pemunhu don't write zvinhu zvakadaro. Nyaya dzemadrugs nyaya dziri sensitive zvekutodaro. Ndituke ndakuzanga ndituke kuti muroyi ndituke kuti hure ndituke kuti mbavha I don't mind but ndinotaura panapa ndichitaura nyaya dzekuti no to drugs every day then wobva wanondikanda ipapo kuti ndimi huru yadzo. Vantu unoona kune vanhu 2 3 4 5 10 15 30 vanotobhiliva zvaunenge wanyora iwewe mangwana panoenda kuti kundudza wakandiudza wakataura but ndokureva kuti kune vanhu vanenge vachitobhiliva zvamunonyora izvozvi. Hello. Ndichandikureva kuti kundiudza wakandiudza wataura nguva yakawanda but ndichandikutaura kuti zvamunonyora papublic izvozvi kune vanhu vanenge vachitozvibhiliva mangwana enda kutonziva notengesa madrugs idrug lord. Hello. Comment section amwari kuti hanzi you are not urikuita hanzi urikuita kuchini hanzi you are very rude in apology hanzi apology yako haisi apology. Handizivi kuti ndokumbira sorry yacho sei. Handizivi kuti vanhu vakuti hanzi you sound rude and arrogant. Hanzi you sound rude and arrogant. Vamwe vakati ngaaite video nefesi yake achikumbira regerero. Video ndangotaura ndikati video handikwanisi kuita kana ndiri pabasa because inini basa rangu nesocial media ndofunga munotozviziva ndakaita ndiri pabasa video rakazosanganikwa naro somewhere else ndichitora video ndiri pabasa hazvitenderi. Saka iwodi so kweinini wokubo vakazokubasa vakasangana necomment yako uchisimela kutengesa madrugs vanosupply madrugs. Ndati sisimezi ndikukumbira usori and then ndanyora message yesori ndakati ndikukumbira usori pane comment yandakaita nekutaura zvandakataura pamusoro pe. Saka iwe wandichaita ofu unogona kwaenda kumba unogona kuita video ekanda ofu handa kuti ndakuudza ifa message wataura kuti ndaenda kumba ndoda kuita video. Saka ini ndangoti sekuna ariko nhasi nditaure nyaya nchivaudza. Saka video tipo tukuda so that we circulate the video sekucirculate kwakaita message yako uchiudza ini kuti ndiri huru yadzo ndotengesa because ndo yakanotorwa vakanotora comment yako ndakati totaura zita necomment yako yakanzi ndimi huru yadzo ndobva vaminoti makararama sei South Africa ndobva vabatanidza ndobva zvatenderera. Saka video yako yawo totendedza video. Okay, thanks. Okay, ndakwenda. Yeah. Alright, tiri bottom of the video. Shaka. Vavasikana kana vachipisana vakashinga mwoyo kushinga kudai asi kana tazodai so zvonetsa kaitibete video apology yake yadiposti apology yake inombobera. I want to publicly apologize to Sisimeli for my previous accusations. I falsely accused her of selling drugs and I realized now that it was a mistake. I understand how hateful and damaging such allegations can be. I deeply regret my actions. I want to assure everyone that Sisimeli is a respectable individual who would never engage in such activities. I was wrong and I take full responsibility for my actions. To Sisimeli, I apologize for my accusations and I hope you can forgive me. You are innocent and your reputations remain intact. I'll be more careful and responsible in the future. Best regards, Msavengana Elisa.
tombochengetedwa apology yanyora tozombomirira video yake uya andiri video ichauya so guys kunemi comment section guys vana vepana pamunoda papa must muchikomenda be very mindful of what you comment guys be very mindful of what you comment ani muri kunzwa zvinhu zvidikidiki zvaunongochingwa ndiri kukomenda ndiri kufara ndiri kudai handika zvinokudzokera back zvokuchungurudza mwana ane madays kushukunzai hama dzake dziri mucomment section ndiri kuvaona hanimona asingavati achivanetsa kuti ndizotaurirewo nasimeni hanimona but pakanyora comment ishi aikwanisa kutaura achidini anotokuda kana ari musa angoti ari off tomukwidza ouya pano kanzai makore makati 20 something I think animazvona so zvine zvakangooma apano ndepo chatgp anyorerwa nechatgp obvious but anyway tongotanga enda kugadzirwa grammar nespelling andimona so guys miromo iyi dzidzisai miromo guys vanhu kune vanhu vakaremara nesocial media kune vanhu vakatoroiwa chako nesocial media kune vamwe vanhu vakasungwa nesocial media kune vamwe vanhu social media iyoyi chinhu chisingatauri apo chinogona kutisa panguva yakaoma animazvona chinogona kutisa panguva yakaoma saka ngatizivei what ndada kudzidzisa lesson I just wanted to teach a lesson mwana ndada kumudzisa chidzidzo chokuti next time panodzoka anotamba nevamwe achiziva kuti pasocial media panotambwa sei animazvona but it's fine animazvona it's fine so aiwa ndokudzidzisa magunadzi ndaidangomudzisa lesson chete just wanted to teach a lesson kungoti ite example mangwana chero kanzi watumwa unoramba chero kanzi ita chakati uchitumisa on behalf unotisa animaona uchikomenda unoziva zvokukomenda animaona because ndo yapata panishara kuti vanhu vakuharare vari muri kusupply madrugs zvine maminista mukati iwo unondikandawo mubracket iro inini munhu wandanga achitaura pano inini pano napatricia jack tichitaura nyaya dzemadrugs kuti vanhu vari kuita zvinhu zvemadrugs stop it guys animaona muri kukodza vanhu vamuri kupa vana vanhu animaona then unondikanda ipapo kundiita drug lord wemabhurongo ibhurongo racho guys yambodoribata maoko mangu hanzati zvakaoma but anyway we move tomuvha tichimirira video right takudonha guys hatingabata nyaya uyo ari kuti auya wamai vake aripo wenyaya yamai ushu aripo nyaya dzacho uyo ari kuti foni ya mirai tioni padiaris asi vanhu musazotidaro so vanhu musazodaro so anyway paita mai vafona vai vachichema paya panapa paita munhu auya kuseri andika auya neinformation akati hanzi mukadzi uyu murume haana kuenda January hanzi ngadzikutara chokwadi kwete kunyepa hanzi murume akaenda November isvosvapa handimona kwanzi akatomborohwa nemurume paTikTok palive yekuTikTok handimona hanzi akatomborohwa nemurume palive yekuTikTok hanzi mukadzi uyu ada kubatsirwa ngadzikutara chokwadi hani muri kuona saka pauya imeseji iri kupinda iyi saka tatomira zveho takadaro handimona kwanzi murume haana nazvokuti akatiza January no murume akatoenda muna November akatomborohwa nemurume wake kuTikTok saka rigaitirire aite phone tozodzoka right saka guys ndakudonha ndobva ndadzoka tisabata dzenyaya idzi ndakudonha kuitira kuti vaya vanozotera kumashure vachiona nyaya voona kuti nyaya dziri kufamba sei saka guys musaenda stay tuned